Reason inotukirwa DJ Ino naMaloti taiwana ati iye kubva zvavakarohwa 3 months ago asvika pakutorasikirwa neshamwari yake nekuti akaitwa kafira mberi. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Kune avo vanofarira manovels, let's not forget to follow Zimshona novels or the novel narrative, and just your link in comment section. You press the link ichakuendesai kwatinotandara zvedu tichirava mabhuku. Maloti wanyora iye ndokuti rest in peace to my best friend Abigail. Kubva patakarohwana na DJ Ino 3 months ago, she never fully recovered. Cause akambokwara pa-accident that left major health issues. Kuna DJ Ino nekakuru kako hati revenger, but chero musiri mutowazi muri kutogomera. So ndo mashoko aMaloti ari kuti chero musiri mutoilet guys, hamusi kuzomboziva inonzi peace. Manetizens are sympathizing vakati vedu weka tanga tisingato understand your frustration, tichingoshaya kuti kukuningi kwa DJ Ino panogara utukwa kudai zviri kumbofamba sei. Rest easy sisi Abi Maira. Tanya wapindura kati shamwari yangu yaenda Tanya, we almost died that day, uri kuziva inga wane. Tanya ndokupindura akati ndinoziva. Akataura kuti makarohwa mese kumbare kwa DJ Ino, kuningi kwa DJ Ino wacho ndewe kufiyo here. She the one andakamboona ari mumota maMaloti patakshop penyu mutema akanaka. So vanoziva mapicture aMaloti, uyu musikana mutema ndiye ashaika. So now I understand why muchimutuka is only because vanhu tinojaja tisingazive kwabanyaya. But hey, zvakaoma hazvo kuita munhu mafira mberi pamwe norova munhu ari kuzvirwarira, considering kuti angagara nemamwe health problems kubva muaccident yaakawana nematambudziko asese Abi inguva yakaoma zvokwadi kumhuri. Pamwe pacho kungoti vanhu vanozviexpressa differently, asi kana zvichinge zvakadaro, aiwa DJ Ino vakakanganisa zvachose. Guys, do leave your comments on what you think panyaya yaiswa naMaloti achiexposa the real reason why achivenga DJ Ino.